Yes guys, ini nonzi Akesta Yardboy. Tine mfana anonzi amfana ndakatokanganwa zita rako kononzi aniyo. Ini ndonzi Ninja Fantan. Okay, anonzi Ninja Fantan. So okay, totanga biga ma legends, Team Master and Fire Master. K.B Studio. So mpana ko wakatanga rinyi zve music iwo? Ndakatanga 2020. 2020 ko ugwanisere utaura ne mafiga jaja anazotaura 2020 ani ndogona unogona ko inonzi chi 2020 inonzi 2020 bara ajaziziya wakatanga 2022 ere kana 2021 kana kuti ndakatanga 2020. Alright, ataura mfano anza akatanga 2020. Alright guys, mfano uyo arogara uMozambique, but iye mfano abhutudza kuti akazvarwa kuZimbabwe kuHarare, but munhu akurochi Mozambique. Saka mfano zvisinei, ko unorova musambo upi music yaunonatsorova kudai so ndepi iwe yaunatsokunakirwa nayo kana kuti iri freestyle unatsorova freestyle yengoma yacho usingatombo kanganyiki so chinatsoita chaizvo ndeipi unorova music ipi yo type ipi Zimdancehall R&B gospel ere hip hop chichichi indotoimba Zimdancehall amfana anogona anoimba Zimdancehall yana chibababababa yana free man andika mfana wangu saiwo mfana iwewe so far toda kuti vanhu vatizoti une makore mangani bosi chero ine antomaziyo chero vese ari munhu atombowa maziyo timbotiudza une makore manganiwo ndine 12 mpana mudikisa uyo guys saka mpana akatoipa ane tarenda alright mfana wangu so far tauda kuti utirovere freestyle yakapenga yemusambo unorova Zimdancehall chachandika okay saka apa we are going to start our rhythm tikutangidza rhythm redu andika then obva warova musambo vanhu vachidi vakateera vachizonzwa musambo unendi warova andika vachikomenda vachitipa zvimoto zvazvo zvefire emoji zvazvo ndiwo zvikaita saka guys ka izve so tauda kunzwa mufana wedu achitirovera freestyle yedu watanga takamira taunzwa akudza information yake anotaura ngezvizera anomubvunza zvakawanda but achazonga achizodi azoudza taona time saura izvo tauda kutangidza chi rhythm redu K.B Studio. K.B Studios. Fire Master Ninja Fantan ingoma tena imba na manana pala respect gamtenyo I love you baby and not too good at darling I love you baby and not too good at darling I love you baby and not too good at darling I love you baby and not too good at darling mudiwa wangu ene ndakudisisa kutara chokwadi ene ndakudisisa ukandiramba unenge wandirwadzisa nekuti ndiwe wandichada kutomitisa mudiwa wangu ene ndakudisisa ukandiramba unenge wandirwadzisa anokutora ene ndichamumamisa nekuti ndiwe wandichada kutomitisa akaipa mfano guys Yesaya guys chingoma ichi chiri kuuya manje mochimira manje saka amukupai freestyle manatsozvionera ka saka tauda kuti tizokuitirai skirire ngoma racho ende achazonga ane video rake rakaisvonaka rokuti menga muchimuonawo mega muchinatsokuona Yesaya mfana wati anogona kumitisa ndizvo kapa yeah but mfana usadare